zvakati vakadzi tinotozvitora serious baba Simba ende sesu edo namasimba ari soft vari vamwe vakadzi vanenge votoda kutomuka kutondoita zvibhakiri muziva kutogwira kuti imba yangu mumo wangu ezvizvi maisimba vari kusvondo kunamatira imba kuti ipere pozonzi pano pauya anonzi Rejoice kana kuti Rebecca panokandwa mapoto pano matsvausa nezvibhodho zvinotema vanhu muzodairira dzakawanda saka mawadhirirei mawasaiza baba Basimba ndoda kuti baba Maisimba mubve ndoda kutsvagira imainini mainini muning'ina wangu adi awanikwe na baba Simba. Zviri sisi guys for the people iwe ndikokufara guys ndimwari wakanaka zvokwadi baba Simba munozvionera bobatai mazenge enyu action mowasei aiwa ndiri kufara ini ndakabata kudai kuwakufara nezvamuri kutiitira ndiri kupa kutenda kukuru nebasa guru ratiri kuitirwa nasisi sero achitirazvisa zvinotifadza isusu tichiti tungamirirwai musha uyu upere mutungamirirwe muwane simba rokutikomborera zvine simba aiwa ndinopa kutenda nokutenda izvishuwa kunamatirai zvakasimba tinowana nematira. Alright. So guys, for the people, Maisimba vari kuchechi, vaenda kuchechi vana vari kuchikoro, Maisimba vaenda kuchechi, saka Maisimba takavakurudzira kuti pa Fridays anofanira kunge vari kuchechi zvavo. Saka ndovakurudzira kuti Maisimba endai kuchechi handomboti kana kuonai pano. Why? Because I feel like vanofarira chechi yavo zvisingaiti, vanotohwa kutoti vakasatoinda futi spirit yavo ndofunga inyatsi kuvaitira zvakanaka. Saka tinova-encourage nguva dzese kuti aiwa chingosiyai maticherera zvamunoda kuticherera kana dziri mvura moenda zvenyu kuchechi. Ndo zvatinoita. Ndosaka mukuona vasipo muzuva ranhasi. Saka prayer yenyu ndofunga pavari kubva kuchechi ikoko ndonga kuchechi vari kutonamata kuite mbijana. Asi pavanobva kuchechi vachati update kuti kwanzi kudii kuchechi nana baba Dhibhoni hamunozviona ndo kuchechi kwa. So guys, for the people ka ndo wakufara ipapa pamazenge waye ndo anga atomisa basa rose kuti ringe richinda mberi, asi ndinoda kungokutendai zvokwadi kusatenda uroyi handambozviziva. Uyai padhuze batanya munyatsokuradza vanhu kuti racha riri kuzoshanda pano varedzei pamusoro. Guys, I feel so excited. Guys, you don't know the feeling I'm feeling today. Ndiri kuhwa mozwa imwe feeling yasanambohwa pani pasa vamwe vanogona kufunga kuti ifavor, asi moziva here kuti Maisimba zvokwadi vanhu vaiseka achiti muri kutamba naMwari muri kudii, asi chekwadi chadaona muzuva ranhasi ndechekuti Mwari vanopindura munamato wako nyangwe zvikadii Jehovha musiki wedenga anopindura. Ini pano paMaisimba pandidzidzisa kuti chinhu chose chaunenge chakutambudza usasvoda kutaura naMwari wako, even nyangwe pari painda usambosvoda nekuti hauzivi mhinduro yavari kukupa nayo zvinhu. Rata iri we have never used this rata pamaproject ese 16 ataita muZimbabwe, asatamboshandisa this type of rata. Mozviona adhisi type baba, adhisi type iyi ndo amene ndo inonzi Charcoal grey tinosingoshandisa anovaima aya ndo ataireva here kuti 1 riri kunzi $13.50. Saka panapa guys ndoda kungotenda nekuti baba Simba uyai mudhuze mevhidhiyo munoita kuresei, uyai kumazenge enyu baba Simba kunyatsokutai kukonda iwe notenda basa guru ratiri kuona pakati pomusha pano iwa tiri kufara aiwa tiri kufara chaizvo ndotenda Mwari ndafara guys mazenge aya iteni guys uyai padhuze baba riuyekera ndakuti baba yakavaverengai ndimi akaenda kuchikoro handei 1 akasungwa manje 1 muchiona 2 zvigumwe zvangu nhasi 3 4 5 6 7 8 9 10
zvinofadza izvi. Muhwa sei? Zvinofadza, aiwa zvinofadza zviri pachena Unongorere nemuzasi macho muone quality yacho baba. Quality yacho baba. Quality yacho. Mapinda machena. Aiwa ngatitende. Si baba Simba blessing ile gombororo pano ndo davo. Ngatitende. Tiri kutenda ini kwakakura nebasa zvisingamboiti. Tiri kufara singamboitira. Bai makatidaro makatigonda. Mwari vakanaka. Ukwadi mushauratidze kwawo pano pandinotiwo aiwa muri yangu yagarawo pari nani kuzarudza mweya. Mazenge. Iye mazenge. Modavira kuti woimba orangarira. Mazenge. Iye mazenge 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 woimba orangarira. Mazenge. Ndafara guys. Ndafara mufaro wakufara zvamaifarai. Zengaudu. Quality audu. Guys, ndiri kufara. Kwete mbichana. Monzwa mufaro wandinawo here baba yake. Uri kubva pakati pemoyo wangu chaipo chaipo. Haisi nyore guys kudambura mazenge cheri kuti kadabo ka1. We are almost there. Takutosvika. Hamozona. We are almost there. Tikangorova pamwe tiri pine zita raJesu zvakare mukara mavhinamata. Mazenge datokwana. Zvinoita chete zvinoita. Tiri kuzviti zvinoita hapana chinokona. Kunyengetera baba vari kudenga havanyadzisi vanonyadzisa Satani. Ini handimbokuitiri prayer vanhu vaJesu. Ndiri kumirira mai Simba vaenda kusvondo kuti kana vagozodzoka ndoda kuti vakudambandure pamwe pavanotozodzoka roofing inge yatombofamba. Ndoda kuti vauye vakutsedeburei nemunamato ivo vega vachikunamatisai nekuti ini ndingazoresvera zvinhu zvavo hamozviona. Iprayer uriye kamai Simba vaenda kuchechi havaregi hamozviona. So handeti mbonoona mukati umu timboona mangwana kando birthday ndikugadzirira apa denga une zvaraita unoda kutonaya handizii kuti jealous neni here right. Pabatanya pane vanhu vaitanzi isaipila pano zvinobuda izvozvo. Pabatanya vatanzi hazvibudi zvamuri kutaura. Handina mbokura zvekudero verandeni. Handiti uyai tione mukati. Right. Kumarabhozi hakuna. Saka ndo zvamuri kuona apa vakomana vacho vanoita sei vari kudhiga vachiuya nemazivhu aya kuti vazame kuisa pasi apa. Tichiona kuti in the name of Jesus pachaiswa matiles here. Sezvo vanhu vari blessed. So we don't know kuti pachatailiwa here kana kuti pachaita sei. We are praying kuti itailiwe in the name of Jesus. Baba Simba munozozvibhilieve here kuti ndimi? Dzinopa Jehovha kuti ndovemene vazviita. Asi hatidi kuona girlfriend pano. Hakuna zvakadaro. Kana madata zvemagirlfriend mudondo. Hakuna zvakadaro. Upenyu hwangu hakuna zvakadaro. Zviti kuzodzokera pamusoro. Musha wedu izizvi hatiiti zvecho chese. Saka imimi pamai uchaika yaiti pinde mubaba ikera. Mai vaudzirei. Hazviudzwi mukadzi mukata chiramu nemunhu. Makanisva ipapa unozvona. Uziva. Wakatamba nehama dzenyu naekera hazvisviki kumukadzi kuti vanditi zvakati. Vakadzi tinotozvitora serious baba Simba. Ende sesu hedu namai Simba ri soft. Vari vamwe vakadzi vanenge votoda kutomuka kutondoita zvibhakiri. Muziva. Kuti ogwira kuti imba yangu mumo wangu ezvizvi mai Simba vari kusvondo. Kunamatira imba kuti ipere. Pozonzi pano pauya munhu anonzi Rejoice kana kuti Rebecca. Pano kandwa mapoto pano matsvausa nezvibhodho zvinotema vanhu muzodairira dzakawanda saka mawadhererei mawasaiza baba Simba ibva baba Simba ndoda kuti baba mai Simba mubve ndoda kutsvagira mainini munin'ina wangu adi awanikwe nababa Simba. Asi hatizozivi kudai ndimi makavatanga kudai hatizoziviwo. Anyway ndangotaura kuti pana tiri kuona chigirlfriend imba yacho pere tozowa kuti madana vanhu pano. Kwete takatobereka vana zvakatokwana zvakadaro ndingavatiyambutse kana mafunga zvokubvira kuzvikova kure
hamufaniri kutombotisaiza zvokusvika nevanhu vano rai kuriko. Anyway, panapa vakuda kuzama kuti vakuzopa izi panapa pakashanda maforoma anosvika 6 ndofunga. Saka imba yedu nemakwire dzake vamwe vanogona kuzoda kutanga kuanalyza stereki, vanogona kuti zvakareswa handizvo. Pano pakashanda maforoma ende ndoda kuvabhiga mabhirita. Handiti isi not easy kuti unoti nhasi une chitina chakaita mukwava apa hamuona here apa muona ichi chimwe chitina ichi chitina number 1 ichi chitina number 2 ichi iforoma number 3 iforoma number 4 imwe iri kumusoro kuzatoo kumaforoma mahafu mamwe chichi number 6 dzimwe idzo hameo maforoma number 4. Saka makwire dzacho akanyanya kuda kuti pamwe semende panamba ichatomboryika paplastering nekuti hazvina kutombomira mushi. Makwire dzake edu haana kumira mushe chaiko, handipoti kureverai nhema. Imwe foroma zvakare yamotoona papa. Maforoma pakagwisiwa. It's not easy kuti mushande nemaforoma anosvika 10 panzvimbo 1. Zvimwe zvitoko, zvimwe zvikuru, zvimwe zvakadhafuka, zvimwe hazvina kutsva zvakanaka, zvimwe zvoita sekuti zvaitsikwa nemombe, vanhu votowanza semende yaitowanziwa, especially zvimwe zvaita sekuti foroma dzacho dzese dzakatsikirirwa nemombe kahwanira meno dzakaita mazikomba. But zvisinei ndoda kungotenda Mwari. It's not easy baba Simba mozvona. Imba yenyu zvandakadira futi ndakambenge ndati baba Tanya kana zvita zvanetsaka imba iyi ngaisanyanya kuremba ichina mudenga, ngaiite sekuti ite pfupi. Batanya vakati nhema tikaita sekuti ite pfupi zvichaitika paindaneti vanhu havazozvihwisisi kuti tazoshayiwa zvitina ndosaka tazopfupikisa imba tikadii. So imba yedu apo ndipo mbichaenda maairvens atiti already. So imba yedu zvavakabva vaita Batanya vakabva vaita nharo ndobva vaingoita saizi yavaida kuisa, asi ndobva tazongoti marata edu manje ataakuchiisa haachakwanisi kuti achitsikirika. Zvitina zvapera, hatichina zvitina, hamunozviona vanhu hakuchisina nazvo apa, hachisina zvapera kuti hwa. Saka tinochazviwa nepi zvimwe maybe imwe 1000 zvepamusoro nokuti vanamba tafunga tatosvika kana muma 5000 muchemadhoo matatu ichochocho. Asi tomboda uchibata right now guys, zvokutotanga ubata madhoo mazenga asati akona handisi kutomboda kuzviita because otherwise tikava nemadhoo tisina marata hazvibatsiri mozviona. Tikabva ipapo pamadhoo ndakuinda kumahwindo ndo stage dzangu dzandiri kufamba nadzo tichitarisawo kuti semende yedu nekuita kwandiri kuita kuti yaipakirwa uye nemazikomba muri kuona kuti ichasarirawo papi patakavaka imba ino. Ndo zvezvimwe zvinhu zvatenge tichitarisa izvozvo. Kana yangoshoterawo I'll update you guys for the people, but for the meantime we still have that semende yedu. Ndosaka musunzwa ndisiri kutaura nezvazvo. I think ichatiplastira mene kuti marumu ichaperera papi nemazikomba iwaya, then tochibvapo tochiona kuti kana iri kutailiwa imba iyi ichatailiwa here kuti haitailiwi. Hamunozviona motonamata kuti itailiwe. Mune makapinda chirungu because cobra inozokunetsai. Rinenge riri grace rawo ravaloketawo guys. Munhu kana awana gombororo rake awana grace yake tinotongozvitera irini I will be more than happy kuti munhu zvabuda zvakanaka. Ndinofamba ndichiti nengirozi dzaMwari dzakanga dzakanditungamirira maguti padawana nemashemari enzi ese akadavira Jehovha. Hamunozviona. Asi ndichingoda kungotenda chinhu 1 guys, you never disappointed me. Every stage yana achikumbira kuti tapa stage yakati you fulfilled guys for the people. Makati anonzi fulfill the dream ranga ndinaro panopamba guys. Zvinhu zvinji zvatiri kuita panapa zvinyowana asati azviita, but you did not disappoint me. Ndoda kukutenda. I thank you very much. Tomorrow will be my birthday, so I don't know how my mood will be. I don't know how things will be tomorrow. Saka watch out for me tomorrow. Maybe nenjingokubomba daini nema video nani stop. I'll be silly. I don't know. Ndoda kunamata kuti denga risatombonaya. Hamozvona. Right, bye.